Iwe mwana wako ari kuita sei iwe? Mwana wangu ari kunzwa mudumbu, ari kurwadziwa nemudumbu. Pane 2 days mwana achirwara nemudumbu. 6 dzakakwana dzekumanheru. Zvinobva zvaita wese zvokuti handikwanisi kana kurara naye. All right. Pane hembe dzemwana dzamakamboshaya mumba mazuva apfuura. Handizivi kuti zvakafamba sei, asi mumba handisi kudziwana hembe dzemwana. Baba vamwana uyu vanoita basa rei? Mugweja. Mugweja. Ndaoneswa kurwara kuri kuita mwana wenyu kuri kukonzereswa nababa vake, nokuti baba vake vakaenda kun'anga, vane makomba avakavhura, ndobva vaenda kun'anga. Ndo kunonzi unofanira kusacrifice mwana wako mukomana yeye auyi naye kana uchida kuita mari. Saka ndo vakatuma baba vake n'anga, ndo yakatenda unotora hembe uye nadzo. Saka hembe dzamakashaya dzakagadzirwa nemurume wenyu kuti aite mari. Ndadaro ndakaoneswa in the realm of the spirit, ndanzi ndiverenge 3 weeks from now. Ndanga ndaoneswa mwana uyu achinzi afa, asi azonzi afa nemabayo. But Mwari akufemerai mukauya pano, zvese zvanzi zvikanzurwe nezita raJesu. Saka nekudaro Jehovha vanokuitirai zvakanaka. Tinotenda baba, tinotenda. Tinotenda baba. Izvozvi ndakakutarisai kudai. Ndiri kunzi raramisai mwana uyu nekumbobva pana babava kurongedza twenyu moenda. Izvozvo zvinobvumidzwa futi. Herodi paanga akaronga kuuraya Jesu, Joseph anoroteswa kunzi mbosuduruka ipapo nemwana uende kuEgypt, wozodzoka kana Herodi afa. Saka ndanzi naJehovha imbobvai nemwana mozodzoka baba veuyu vafa. Protect these ones, oh God. I speak back to sender in the name of Jesus. Name no garabas. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushaabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa kuSPIRITUAL Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025, tina Prophet T. Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.